Right, makadiko muri Zimbabwe kumatuimana ose enyika. Zita ndinoitwa Baba Chocolate, anonesta kuzwa kwa njire. Pano patichika MTV, apo tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu akasiyana-siyana. Nhasi ndine nyaya yemhuri yandinayo pano. Iri kuti aiwa tine bundu ritinetsa pakati pemwoyo yedu, tine ronda riri kushaya kuti tinoripodza sei. Baba na mama makadii? Tiri makadii. Zvakanaka, nyaya yenyu yakamira sei? Nyaya yedu yakamira yakadai. Tine mwana akauraiwa, akaita zvekurohwa, akasungwa cheni, akasungirwa pamudzi. Cheni dzakabata mumaoko dzosungirwa pamudzi. Saka isu tantisipo, tantiri kutaundi. Takazoona mukomana wakauya achitaura kuti mwana wenyu wafa. Asi mafira ake akanzi akarohwa, akasungwa cheni. Saka takazouya isusu. Tauya takagara kunge 2 days. Mapurisa ndio akazouya. Hatina unge tambobvunza kana kuenda paakafira. Mapurisa ndio akazouya nemwana wakafa ari mubhokisi pamuyu. Tikazi tauya nemwana wenyu uyu. Ndiye here? Tikati mwana wedu ndiye. Asi tauya kuti mutore mwana wenyu muike. Tikati aiwa mwana hatitori. Pakafire mwana wedu ngadzokere ipapo. Aende koigirwa ipapo. Saka mapurisa takasumuka nawo tikaenda pamambo paakafira Masibera. Tasvika mapurisa akataura kuti awa wauya nemwana wawo, wati mwana hatitori, ngaigirwa akapa akadini paakafira. Saka mapurisa akazotaura nachief. Chief achiyena achitaura kuti endai nemwana momise mochari. Tizotaurirane kuti mwana adini aigwe. Saka mapurisa akabva achitora mwana kwakuenda naye. Akachizouya mapurisa nemwana kuti takuya kuti tidini tiige. Isusu kuti tirambe zvasingachaiti ngekuti munhu kana afa anode kuigwa. Mapurisa ndio wanga achikontrora kuti izvi zvinofanira kudai, izvi zvinofanira kudai. Saka mwana takaiga patori nemapurisa. Asi mapurisa akati tapedze kuiga tichauya nepostmortem yenyu yemwana wenyu kupondwa kwaakaita, tozomutaurira kuti zvinonzwai munofamba so. Kuenda kwakaita mapurisa hakuna munhu akazombodzoka kana kutaura kana kudini, hapana nechatiri kuziya. Svikira nanhasi 18 years dzakwana. Saka isusu pazogadzikwawo chief takanzwa kunetseka kurwadzikana kuti tosai kuziyawo here kuti zvakazofamba sei. Saka isi takazoendawo kuti mamboyi tinokumbira kuti mutibatsirewo nenyaya iyo. 18 years. 18 years. Vabereki. 18 years. 18 years. Mapurisa ari kuti tichauya nepostmortem nanhasi. Akatotaura musi watapedza kuiga. Muri yeZimbabwe nemi mose makateerera muri kungoinzwawo nyaya iyi. Amai vari kuti mwana wavo wakashayika. Mwana ashayika. Zvinonzi vakatadza kupiwa postmortem yemwana mushure mekunga mapurisa aenda. Saka amai vaida kuziva kuti mwana wavo wakaita zvekupondwa here, kana kuti wakazvisungirira here, kana kuti chii chaizvo chakaitika. Wedway, ndapota ngatibatsirane kutonga nyaya iyi tinzwe kuti chii chaizvo chiri kuitika. Saka handizivi kuti amai chiri kukushungurudzai ndechekuti mwana wenyu akangofa, postmortem haina kuuya. Haina kuuya. Ende hamusoziva kuti mwana wenyu akafa sei. Makangozionai mwana wenyu uyu. Vamwe mamumbotaura kuti ndambonzwa kuti chizi munofungidzira kuti mwana akaita zvekupondwa kana kuti aiwa hatisi kutomboita zvekufungidzira ba. Mwana akatopondwa newanhu wakatowanda wakaponda mwana. Uye ndandasiyirira pekuti kupondwa kakaitwa mwana kuri kuzi anga ari kurye pambuya. Asi anga ine makore mangani mwana uyu? Mwana uyu anga ine makore kuma 15 years. 15 years. Kuwairepwa 49 years. Against 15 years. Zvane 18 years zvaitika izvi. Mwana wakatofa achinzi wanga ari kuda kurepa. Saka tingaziva here kuti tambata red handed. Saka ndambonzwa muta nyaya yemacafs.
Mupurisa akasunga mwana nemakafusi ndiani? Zvazviri kuita ka isusu tantisipo ngekuti handidi kuti nditaure zvekunyepa kana kudini. Mwana akasungwa vanhu vacho hawasaitaura ba. Ndo nyaya yaitika. Tingatoti mapurisa acho anga ari kusaidi kwewanhu iwawo wakaita izvozvo. Hatina kutaurirwa kuti wakasunga ndiani. Alright. Nokuti ipapo vachitaura vamwe vacho vanoti mudzimai waRay Saurombe wacho Pamela ndiyo wakauya nechini idzodzo kwakubata. Ray ndiani koyo? Wanga Ray uyu anga izvozvizvi anga ari kuacta sachief. Waiacta sachief Saurombe. Alright. Ndo Bheri naye papa. Ndiye akaita zvese papa. Zvakanaka mhuri yeZimbabwe nemi mose makateerera mativi mana ese enyika. Ndo nyaya yatiinayo. Saka ndiri kuti inini ndichakudzosai ndizokuudzai kuti nyaya iyi taapapi ndava taisiya mudare raChief Saurombe. Kuenderera mberi nacho chirongwa chedu chetifamba nenyaya yedu yemukomana anonzi akangotsakatika chete akafa nekurohwa mushure mekupomedzerwa mhosva yekunzi wanga uri kurepa Chembere ine 49 years iwe uri mwana ane 15 years. Mwana uyu ari kunzi akarohwa nevanhu vakawandisa stereki. Asi ndazosangana nemujaha wendinaye dhodha rendakamira naro pano remurunyatsa kuona iri. Dhodha rinoti iro rino zvishoma zvariri kuziya zvitakukumbira chiti dhodha munodakara here? Makaita wani? Ndinotamba. Tinotamba kana muchitambawo. Imwe wei zvingatambika here zviro zvakanga zvakashate kudai? Hazvingatambiki shuwa. Asi tinokwanisa kuti tizvitsanangure kana kwatipe mukana. Ndinobonga kakurutu. Zvakanaka. Kana mandipe nguva ndotaura. Apandire igwinyiso baba. Ndoda kutaura nyaya yaLibert Tomeke yakaitika 2007. Mukati menyaya iyi pane zvendakaona nemaziso, pane zvendisina kuonawo nemaziso angu. Asi ndinoti kumhuri yeZimbabwe zviro zvakandirwadza ndichiona maitikire zvakaita. Ndakaona Pamela Chikoleka ari manheru kuma 6 manheru aina mama anga ari kutaura kuti anga ari kuda kurepwa ekwaMastiki. Vakasvike pamba pangu sezvo tanga takagarisana naPamela Chikoleka unova akaroorwa ndiRaymond Saurombe. Akabva ati ndaikumbirawo mama aya vari kuda kurepwa ngemwana wakazofa uyu. But ndichisimuka inini kwakanga kusati kwane mafoni ekufonesa, kwakuine vanhu vaiti Zwani kuhighway kwaBiriri ndo wakanga wane maserofoni nomwe waizi Ezra Mushanga. Saka mushure mwekudaro ndakasimuka nawo vana mama vari 2 tichiti tiri kuda kuenda kuti vandizondipe mwana wendaizofamba naye ngekuda kwekuti akanga amanheru. Asi zvakazondishamisa ngezvekuti ndiri kufamba takasvike pamba pamambo ndichibva ndaona Libert akasungwa cheni paine vanhu vanga wakati wandei but wakanga wachimurowa. Vanhu time ndakasvika ndakaona Gilbert pendakangoti ndichisvika akati matouyawo pano tambo iyi mudi muchaye. Ndichibva ndati muri kuona here? Pamusoro Gilbert uyu mupenyu here? Gilbert mupenyu. Umwe wacho wakanga ainaye wakanga aripo wakafa hapasina, but Gilbert mupenyu. Akauya aine tambo ari kuti mwatusvikawo pano panga pana vanhu vanga akawanda aisvika ma30 anoita sezvo handina kuerengudza because vanga ari manheru. Ndo paanoti utorawo tambo yudi urowe. Ndikati inini totamba anditori, hamusi kuzviona here kuti munhu muri kurowa wadi warwadziwa uyu. Ndo pendakataura naPamela unova ariye waizi ndiye wanga akasunge Libert Tomeke. Ndikati iwo zvawandideedzera pano zviri kuitika pano dai inini ndaakubva pari ndipe mwana sezvo wati mwana uri mberi kwetiri kuenda pakanga paina Libert. Vanhu vakanga varipo vakanga vakutondimukira iwewe uri kusapotana nemhondi iri panapa sezvo wanga ari kurohwa Libert.
ndichibva ndati imimi zvendahambira pano handizvo zvamuri kuda kundipangidza pano, sezvo mwandidaidzire nyaya yekuti mhamha vari kuzi vari kuda kuenda kuchipatara sezvo muri kuti vasangana netsaona. Handisina kuona inini yakanga yaitwa ndiri but parep case because inini time yese yakaitika zviro ndakanga ndisipo, ndakazosvikawo atoma nheru. Zviro zviri kuzi zvakatanga maybe kuma 1 kana kuma 12 masikati, saka handinyatsi kuziva kuti pezvakatangira kuma 12 ndiani nani ende nekusunga kwake kwaakazoita ndichimuona aine cheni. Handina umbo hwemunhu wakamusunga, asi cheni ndakazwa kuti dzanga dziri dzaRaymond Saurombe dzaakapuwa ndiPamela Chikoreka, unova mudzimai waRaymond Saurombe waiti ndiri mambo panguva iyoyo. Asi mhuri yakanga iri paumambo yakanga iri kwaMasibhera pakanga paenda Liberty Tomeke. Saka naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndinoshushikana. Ndofunga pendakasungwa ndakaite 2 months ndiri muprison ndakasungwa, but ndakadzokazve kumhuri yekwaTomeke nekuda kwekuti ini ndanga ndichirwadziwa. Ndikati Tomeke ndadzoka kubva kuprison ndine urombo ngekufa kwakaita Liberty, asi ndinoda kutsanangura chimiro chemaonere ndakaita because ndiri kutorwadziwawo. Imi muri kurwadziwa ngemwana wenyu but saka imimi munotudza kuti makatomboipindira mujeri nyaya? Ndakatomboipindira mujeri sezvo pakazotete maloya because nyaya yakanga iripo ngeyekuti inini ndakazoona munhu asvike pamba pangu musi wakauya mapurisa. Ndakazoona munhu anonzi John Muyambo ndiye akauya pamba akati tinota mapurisa pauya because ini ndakati ndingaenda ere kotora mastatement because anaite zvozvani zvawo, but ndisikatoziti zita rangu raiswe pamberi. Ndakazoona John Muyambo auya achiti tinota urudiwo mapurisa Chimanimani. Ndakaenda Chimanimani kumapurisa, ndasvika ndakaona mupurisa ndikati ndauya, ndakazwa kuti muri kundida pano. Ndichisvika mapurisa akati ndiwo utaitoda. Ndikati zvakanaka ndauya. Zvikazi saka makachichiita nyama ere yaenda kunopinda mukanwa meshumba? Ndo zvakatozorewa because zvakatozondishamisawo. Ndatarisa inini mupurisa anga ari kuramba zvese zvinandi kutaura kuti ndichitomutaura kuti iyi nyaya iyi ndinoda kuziyawo wapinze zita rangu pakati because inini nyaya idzika dzitondishungurudzawo. Ndakade kuti ndirambidze wanhu wakaramba ichinditsikirira kuti inini ndandisana mbosungwa kana uziye mutemo handina chendaiziya. Ndakasvikire pakutaura zvaidondidini nditaure zvacho izvozvo. Saka makapiwa mashoko ekutaura nemupurisa? Mupurisa akanditi iwewe hautauri kuti panga pana anhu akawanda. Andika taure kuti iwewe ndiwe vanhu vari kuzi vasungwaya ndiwo wanga uri pakati penyaya. Inini ndobva ndachiti inini ndaida kuzwa imiwo mupurisa kuti munhu wabate zita rangu pakati penyaya iyi ndiani, haana kundijekesera. Ndakasvike kuende kumasales zvakadaro. Dzamara vari kunze mukadzi wangu akatoenderwe pamba ndiRaymond Saurombe akazi tinoda kuti utipe mare mukadzi murume wako abude muprison, but atore mare yangu haana kundibudisa akabva adaro atore mare. Inzai baba, ndokubate zvishoma. Zvoreva kuti Raymond Saurombe handitika wemuti anga ari kuita samambo akanotora futi mari kune mukadzi wenyu? Kune mukadzi wangu. Zvikazi ndibudise murume wako. Akatotaurana nemunin'ina wangu echiti tipei mare. Ko Pamela angari? Pamela akatozoteera seri kusungwa isitatange kwenda. Pamela akazotosungwa mushure mekunga ini ndatizotaura. Handisi kuziva kuti paakasangana mapurisa aise zita rangu mberi. Inini ndakatotangura mupurisa kuti aiwazve inini ndakatotorwawo ndiPamela echiti hambai mwotibatsira, kwete kubatsira kuponda Liberty wanga atosungwa nechekare. Saka mushure mekudaro akazoende koti pamari oti mudzimai wangu tipei mari, but mari yaya haina kusenza. Uyu Masibhera wakazosungwa Dzileto wakafa ndiye wakazoti azosungwa isusu taamberi takutsanangurawo matsanangure takaita ndopa akazosungwa isitatange kuende kumberi. Asungwa echiuya ndiye wakatanga futi kubvise mari yebhero kubuda iye Masibhera kubuda ende anya uyu Pamela Chikoreka wanga atobudiswa futi
ngemwamuna wake. Isusu tasara mudzimai wangu wakazoonekwa wakazoonana nene wakanga asungwa wetiri kutaura uyu wekufa dzeleti uyu, ndio akazoti iya imimi muri kuuya zviri kufamba sei uyo chisara aripi ariyo asiri munyaya. Ndio pakati isusu tisu takaite nyaya iyi taikumbirawo mutipe kana mune mari mutipe tiende koti aiswe pabhero. Saka akabva achizotore mari yayi handizivi zvaakazoita kumaloya kobhadhara, ndobva ndapuwa bhero. But inofunga takadhonza it's about 3 years tichiende kukoti. Wamwe wakabva watiza havazi kumirira nyaya dzemakotsi. Takabva tazoti takaramba tichienda Chipinge tiri pabhero. Ndofunga pakaita it's about 3 years. Mushure mwe3 years takazozi maakudikana kuti muende kwaMutare kuHigh Court. Takazoenda kuHigh Court kwedu kuya, but namba yakanga iripo imwe yakanga yakasungwa, imwe yanga isina kutosungwa because namba chaiyo yaanhu akasvikepo yaifanira kundosungwa semasingirwe ndakaita ngekusvika kwendakaitapo. Zvakandoshamisa kuti mapurisa aizvifambisa sei. Asi mushure mwenyaya iyo yakadaro pakuchizoti taakuende kukoti amwe akatiza tikazozi uyai kwaMutare tapuwa imwe green paper ranga riripo rekuti tidikane kuHigh Court. Tasvika High Court hatina kupinda. Takazwa maloya akuti nyaya yazi haipindi mugarari ngekuti yashaye vanhu mapurisa hana kukwana kuti ipinde patrial. Saka zvatakuita panapa munodzokera futi Chipinge kumwaidi kumwayatende court. Takabva tabvapo musi takaenda kukoti vamwe vese vakatadza kuenda kukoti. Ndakazoenda naDzeleti Matana ndiyo ndakaenda naye kukoti kuChipinge. Tasvika Chipinge takasvika Majesty wanga aripo akafa aizi Mr. Zuze. Ndio petakazi neMajesty wakauya chikadzi wakazaya late unoti imimi tozokudaidzai kana makudiwa taakukupai kuti chiendai kumba modi mogara. Patakanga tatore nguva tichiende kuMatare edzemhosva. Inyaya inotsanangura nekurwadziwa, ende izvi ndaizviita ndichidzoka futi kumhuri yekwaTombeke ichitaura kuti kuya ndabva zvinhu zviri kufamba so nekuda kwekuti ndaitorwadziwawo. Saka maienda muchinowa update. Ndichinowa update ngekuti ndairwadziwa ngechitiko chemaitikire chakadii chakaita. Saka ndo mashoko ana mukoma mhuri yeZimbabwe. Dai uriwe wainzwa sei kupika nemhosva yeusingazivi. Zvisinei, ngatisangane comment section tichibatsirana pamwe nemhuri idzi. Ndeapi matanho aangakwanisa kutora. Mushure mekunga Chief Saurombe ataura nyaya atonga, ataura nyaya zvikanzi aiwa nyaya iri mukati memaoko emapurisa eZimbabwe Republic Police. Saka ndaakuenda kundoita tsvagurudzo. Tichadzoka zvakare tichikupai maupdates mushure mekunga taitora zvakanaka mazvita. Ende ndira kuti musati mapedza chiro chinondirwadza ndechekuti inini time yandakabva kufoni ndichidzoke pakanga paina Liberty ndongo yakazi wafa. Saka muri yeZimbabwe ndinorwadziwa time ndakadzosere mwana bhozi panzvimbo panga pamambo apa ndo pakanga paina Liberty. Saka wanhu wakuchitaura vobva waisa zita rangu mubereki. Ndinorwadziwa ndakatasana nemhuri yekwaTomeke ende ndakaramba ndichirwadziwa. Ndinoramba ndakaende paSPAO ndakabatana nawo nekuda kwekuti ichi chiitiko chakaitika. Vanorwadziwa ngemwana, inini unorwadziwa ngemwana, asi ndinorwadziwa ngemaexpenses. Ndinoramba ndichibuditsa mukati mwekufambire nyaya dzinoitwa ngevanhu yozogumisira wosungwa. Mapurisa osvike paanoende korerekere rumwe rutii vasikatauri chokwadi chinonga chiri paground chiri kutaure vanhu, voshanda nechioko muhomwe. Hatizivi zvakaitikepo because dai mapurisa akanga ari kuda kushanda zvakasununguka vainga vakadaidza vanhu 30 voungana votaure mastatement anoite kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka. Namba inoifungidzira nei nekuti panga paine chidima chewanhu. Pane zviso zvendingati ndakaona, pane zviso zvisina kuona. Tatenda hangu. Isusu hatina kutombodaidzwa muri kuti unotanga zvematombo. Hatizvizivi. Iwo wawa kudaidzwa but inini ndai update vaTomeke ndichivataura kuti zvinhu zviri kudai todai but vaitoti shame kuti zvii zviri kudi
zviri kuitika, ndichisanangura kuti tabva apa ndaenda kwaMutare ndadzoka ndadai, inini ndanga ndisina bundu rekuti nditadze kotaura because ndaitorwadziwawo ndichiti ko maitike chadini chaita. Thank you. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira.